Maswera sei maZimbabwenzi. Manhero akanaka. Ini chandinokumbirisa ndechekuti chekutanga maZimbabwenzi ngatizivei kuti tine varwere mumaWhatsApp matigero, mumachannel matigero, tine varwere vepfungwa vanoita zvekudiridzirwa ngemupopo, saka vakashaiwa mvura vanosvawa. Tine vanhu vari kukanganisa revolution nokuda kwekutsvaga kudya. Tine vanhu vari kukanganisa revolution haisi timu rawamunangagwa chete. Kana imomo mumedia matiri mucompetition yekurwisana nanaEDU, tine vamwe vanhu vakapindira revolution kutsvaga kudya. Tine vamwe vanhu vari kusapotera vachamisa kutsvaga kudya. Tine vanhu vari kusapotera vachamisa kutsvaga mapost. Tine vanhu vari kusapotera vachamisa kutsvaga sadza. Vazhinji vachona ndofunga muri kuvaona 2023 vakanga vachipinimidza vachiita noise mumagurupu murusha rusingaita atakawanda zvokuti tu, but vazhinji iko zvinezvi havasisimo. Vamwe vachona nanhasi ndo vakutotaura rafu, vakutotaura zvichena pamusoro pane pavachamisa. Handi mazvona. Saka tine varwere vatinawo pamedia apa. Saka zvimwe zvacho mukazvitarisa kune vanhu vakapindira even mumusangano chaiwo wavachamisa. Havasi vese vakapinda vakanga vari serious. Vamwe takazovaona vakutera ZANU-PF vachipuwa ma40,000 munemba nemastendi. Vamwe takazovaona vakunojoina ZANU-PF vana Shabangu nana Monzora, nevamwe vakatotera vana Shabangu masupporters, nevamwe vakatera vana Monzora masupporters. Saka ndoda ndingotaura vana veZimbabwe tine varwere vepfungwa. Kana kuZANU-PF chaiko kune vari kusapota vachiwenga kutsvaga sadza, kutsvaga mvura, kutsvaga kumwa. Kune vari kutsvaga sapota vachiwenga chete kurwira number 1 iya nhange mutange iya yokunzi uri kudivi ripi. Divi rikapasa ende ndabuda nechimuti, kana kuti ndabuda machena, kana kuti dzimwe zvacho ndozvokuitira kuti vachiwenga vaone kuti ndiri kuwasapota kana ndiri kuwatsigira. But tichiisa vanhu mudondo, tichiisa vanhu musango, tichipatsanura nyika, tichisapota vachiwenga. Nokuti iwe kana wasapota vachiwenga, ko vanosapota chamisa woita sei? Which means inyaya yekuti uri kuti amene hawo anenge abayiwa ngaabude, asingade kusapota vachiwenga haadi amene ikoko. Vanenge vada kusapota vachamisa ngavasapota vachamisa. But revolution uri kuiwaka here kana ndiri kuputsa? Because revolution iri kuda vanhu vacho vari kuti amene hawo ivavo. Vanosapota vachamisa wati amene hawo vari kusapota vachiwenga vacho. Vari kusapota vachamisa vachona vachiwenga amene zvavo ngavaite zvavachiwenga izvozvo. Saka revolution yatinayo nhasi unoyu irevolution yevanhu vari kuda number 1 here, kana kuti yevanhu vanogona kutaura here, kana kuti yevanhu vari kuda so zvasiyanei nokuti nyika yeZimbabwe kana mamedium tanguva vanhu vari kuita bvanzu kutsvaga sadza. Because imimi muri mamemba eZANU-PF, zivai kuti zvinhu zvamuri kuita muri kuseparata vanhu, muri kupatsanura vanhu muchifungidzira kuti muri kugona, because hakuna vanokuteerai kuZANU kwacho ikoko. Imimi muri vanhu veopposition, zivai kuti muri kuseparata vanhu because vamwe havasi kuda zveopposition kwacho. Saka iwewe wega uri kuZANU-PF unofanira kustada uchitarisa kuti mhepo iri kuenda kupi, nyika iri kuda zvipi, ende vanhu vari kunyanya kufarira zvipi, vanhu vari kuenda kupi. Saka unofanira kumira nepakati nepakati, because the moment yaunoita zvinhu zvinobhowa divi rine vanhu vakawanda, kana kuti divi rine ruzhinji, kana kuti nyika yeZimbabwe, which means waponjesa vhiri motikari yanga yakuenda kunoyambuka, waponjesa vhiri. Saka vanhu vari mumotikari vese vanopera kuita accident kuparara. Saka unogona kusapota vachiwenga but uchichekeresa nyika, because uri kuita zvinhu zvinokodzera kuti nyika iri itsamwe. Nyika titadze kudhonza vanhu mumasero, mumabranch, mumadistrict, titadze kudhonza vanhu mumataundi, mumaruzevha, titadze kuinvita vanhu, titadze kukurukura nevanhu zvakanaka. Hatina dzidzisira tinogona kupa vanhu because of you une problem. Because uri kutsvaga sadza kuna vachiwenga, uri kutsvaga mari kuna vachiwenga, uri kutsvaga kudya, oro uri kutsvaga target yekuti ukagona kuita MP or minister or councillor or chairman or what I don't know meaning yauri kutsvaga, or une masecret kana kuti wakatumwa navachiwenga, which means uri kumakisa vachiwenga, because zvoita sekuti vachiwenga vari kudya newe kana vari kudhira iwe, kandi ndiwo vari kutuma iwe chete, ndiwo munhu wakatarisa kuti utendeutse nyika. Unogona kuitendeutsa here nyika uri 1 kana muri 2 kana 3 kana 4, kana dai mukanzi makagurupwa makatumwa navachiwenga, but uri 1 ungakwanisa kusheka nyika yese here? Unoziva pana ubenzi hunenge vana Jeff Judah wokuti vana Jeff Judah kuti unzwisise kuti vada kusunungura nyika here, kana kuti vari kutsvaga kubira vanhu, kana kuti vari kutsvaga kusunungura nyika. Hazvinzwisike zvaJeff Judah kuti uri papi chaizvo izvo paari, kana kuti ndiye here ada kukwikwidzana navachamisa kuti atonge nyika ino, kana kuti navachiwenga, kana kuti navamunangagwa. Saka pane mamwe mashoko atinopedzisira taakupozhonga asiri iwo, anoita kuti vanhu vasvibise zita ravachiwenga zvisiri izvo. Vachiwenga zvinhu zvavasina kutaura, zvavasiri kutaura, zvavasiri kutuma vanhu.
ende mamwe mashoko atinotaura hatina zera navachiwenga ende hatitambi navachiwenga. Ane muri panzwa? Hatina zera navachamisa wokuti tingatora mashoko mamwe tichitamba navachamisa. Ndo dambudziko ratapinda chete rokuti vanhu vakasapota vachamisa vanotozvita sokunge munin'ina vachamisa kana kuti mukoma vachamisa kana kuita sokuti wana Patrick Perfect wokunge vanogara navachamisa muofisi kana kuti vanotungamira nyika kana kuti vari kuziva zviri kurongwa vachamisa kana kuti vanoturirwa zviri kuitwa zvese navachamisa. But vari vanhu veintelligence, vari vanhu veZANU-PF. Tine vanhu vakapinda mumusangano, vari vanhu vakaplandwa, vamwe vanogona kuita 10 years tinavo mumusangano tichitosenza nawo, but kwekupedzisira kwachona vakatumwa kuzodhibhura. Ndaitaura nasekuru wangu naMasese kuti zvamunoita izvo naMasese zvinonetsa kuti nhasi uno mangwana muri kuti muri kusapota Chiwenga, mangwana muri kusapota Chamisa, nhasi uno muri kusapota uyu, nhasi uno maproblema Chawenga wacho, maproblema Chamisa. So you know kuti maelection akauya tinoona mamurese futi muchimhanya. Pamuri chaipo chaipo hapasi kunzwisisika pamuri pacho, momboti chiwo Chamisa hapana zviri papa. Munyika hamusina opposition party. Mopedza futi moti Chiwenga ndiye anotonga nyika ine, nyika iyo ndiye ari kutonga nyika. Tiri paground tiri kuzviona aiwa Chamisa ndiye ari kutonga nyika. The same nezvinhu zvamunotaura zve-intelligence dzeZANU-PF dza1980s, 1995, 95 dzekunyebera vanhu kuti ndiri kuBritain munhu ari muno muSouth Africa muno. Dzekunyebera vanhu kuti ndiri muSouth Africa uri muZimbabwe. Politics zvadzinoita. So nyaya iripo ndeyekuti isusu kana tichida kuti nyika yedu inake dai tabvisa chigengisa nechitsotsi. Ini ndakataura ndikati shuwiro yedu yanga iri yokuti dai tachigona kumobilize vanhu ende tadzoka paground tichida kuti tibatane nehama dzedu dziya dzataiti dzeG40 dziya, nekuti naidzo dziri kubatwa rafu, naidzo dziri kuraswa same neopposition iri kungoraswa, same nemamwe maZANU-PF ari kuraswa maimanji navachiwenga. Hapana munhu ari kumbodiwa kana munhu zvinu zvokuti kana kuti opposition ungawenga weG40 unowawengere chii kana kuti weG40 unowenga ningirikini weopposition, because tese tingori tingoatakwa tingoshungurudzwa zvimwe chete. Even vanhu vachona vadai vasiri kusapota ningirikini vasiri kusapota Chiwenga vacho vari kungoshungurudzwa zvimwe chete zvo, hapana vari kudiwa, vanhu vari kutodzingwa nekutoraswa. I think kuti vachiwenga vacho vatoshungurudzwawo futi zviri kungoitwa naChamisa zvacho. Saka zvokuti kwanzi nyaya yanga itaurwa nemunin'ina wangu naTraore kuti kwanzi vachiwenga ndo vari kurwa, Chamisa akangonyarara akangogara, saka hakuna bvene gudo rinomenyera rimwe nekuti iye akangogara, saka nyika yanaka kwauchiti Chamisa uyautore. Chamisa akabvira vatsvangira vachiripo uchitosungwa uchipinda mumajeri uchirwira democracy rusununguko. Vana baba vachiwenga vasati vamboona kuti kunze kunokuda kuti kurwire rusununguko. Handizivi kuti munin'ina wanga ari kupaona here ipapapa kuti vachiwenga vabuda nhasi nezuro uno manje apa ndipo vatende kwachibuda apa. Tsvangira yakafira chii? Vachiwenga navatsvangira akatanga kuziva kuti nyika ida kushandurwa ndiani? Vachiwenga naChamisa akatanga rini kupisana neZANU-PF? Chiwenga atanga mai manje apisana naMnangagwa. Although nyika yacho ida kusunungurwa yacho yamunopa mhosva Chiwenga kuChamisa kuti Chamisa akagara akakonzeresa kuti nyika inoite deep down kudai so ndiani kana kuti Mnangagwa wacho auye pachigaro ndiChamisa. Saka makadzosera Mnangagwa kuti mupe basa Chamisa muzoshora opposition kuti haisi kushanda. Ndizvo ka make sure kuti ndizvo makazviitira kuti muzowana masekero okuseka Chamisa kuti atadza kudefenda atadza kushanda. Imimi muri ndimi futi munenge maita zvinhu zvenyu, waita ndowe apo tsvina duzva apo rinokunhuhwira vanhu wopedza wati Chamisa abva atadza kana nekutora foshoro. Zvimwe zvinhu zviri kutambudza ZANU-PF zvinhu zvokuzvitsvarira zvokuzviparira. Saka regai kupa vanhu vasina mhosva kuti wewe ndiwe amamira apa, iye asiri ndiye amamira apa. Moti kwa Chamisa ndiwe amamira apa, iye asiri ndiye amamira ipapo. Pane zvimwe zvamunonyatsoona kuti zvakaitwa nevarume ava veZANU-PF ndo vakaitira tsvina apa. Mopedza mopomera Chamisa. Imimi itai mushe mani, get away mani. Isu toda nyaya revolution kuti okay varume veZANU vakafurirana vakaita zvinhu zvisina basa vakabika mbodza. Saka isu tikatichibatana naye zvinhu zvinobatanidza vanhu. Takuataka Chamisa, taabhizi kunyomba Chamisa. Muda kuti vanhu veopposition vaite busy futi kuataka Chiwenga here, kunyomba futi Chiwenga here. Ndo spirit yamunaye matamu nayo kawakomana veZANU-PF. Kana kuti vanyombe Geza. Inhamba ngani yeopposition inosapota Chamisa mai manje kada kuita against waGeza kada kuita against waChiwenga izvo zvimai manje. Vanobudira here waChiwenga wacho kana waChamisa wacho. Isusu tiri kutaura nyaya yekuti ngatibatanei tichisiya zvose chingaosema ngaresira mhodzi. Nyika iri kuparara ndeyedu, nyika yakaparadzwa ndeyedu, vanhu vakashandiswa tisu, vanhu vari kuurayiwa nyika tisu. Havasisiri vanhu vamunaka waChiwenga chete. Chiwenga unotowagere zvakanaka, but vanhu vake havasiriwo chete vari kushungurudzwa vanhu vakaparadzwa havasiriwo. Saka zvimwe zvinhu zvinoda kuzvinzwisisa nekuzvitarisisa. Handi mazvona zvimwe zvinoda kungozvinzwisisa kuti zviri kuitika zviri kumbofamba sei chete. Akuona kuti vanhu vanodini, vanenge vachiningirikina, vachishandiswa vachitarisa zvinhu zvavari kuningirikina.
zvinhu zviri pachena chena. Isusu tiri kuti ngatitendeutsei vanhu, ngatibatanei nevanhu. Handiti maona? Isusu ngatibatanei nevamwe. Hazvina basa kuti uri kusaidhi ripi rebato ripi, hazvina basa kuti uri kufamba nedivi ripi, uri kutsigira ani. But now nyaya iripo mai manje anaya panapa, tinosara tichiita na iwe ndeyako, iwe ndeyako, iwe ndeyako, chimuti chichienda. So zvakatokanganisika saka todini, tosiya nyika yacho ichifa. Ndiri kuti ngatigare pasi nevarume veG40, tibatane, tiwirirane. Vana mai Mujuru vadzoke, vana namba Kasukuwere vadzoke paground, tipanane mazano, tikweshane nekupana pfungwa nekupana njere, tionesane nekusimbisana. Vana namai Mugabe tinokumbira kuti dai vadzoka paground. Taikumbira kuti vana mai Mugabe vadzoke paground. Kune vanoningirina vataura kuti kwai navana vacho nokurei, ngavadzoke paground. Vana naGrace Mugabe navamwe vese vana Jonathan Moyo vaya tiri kuwada, because mai manje hapasisina aidha chifoshoro chakasakara, aidha nyowani, aidha piki, aidha badza, aidha demo, zvese zvakudiwa kuti zvichishanda. Anouya nedemo, anouya nebadza, anouya nepiki, anouya nechi, zvisisinei nokuti ungori G40, ungori kuZANU, ungori kuopposition. Nokuti mai manje anaya ndiri kutaura kuti varume vezANU vada kudeclare inonzi one party state. One party state iri kuhwandiwa nenyaya yekunzi 2030 icharamba ichingodevelopa iri 2030, 2035, 2040, 2050. It's a one party state yokuti hakusisina mutemo unenge wapetwa wachallenjwa. Anditi vanenge vachiramba anonza vachiexpanda negekini yavo. Saka isusu mai manje anaya chandaa kutokurudzira majandumen, tichirovana kudai isu hapana zvinobuda. Ngatidzidzisei nokuona kuti even vana baba Geza, vana Comrade Geza, nyaya yavari kutamba iyi varume, ndoda kutaura chokwadi, vana Geza vakaita kutamba chaizvo, vanopinda mumajeri, vanoiswa mumajeri nevakomana vezana, vanosungwa vana Mnangagwa vese, vana Chiwenga vese, vanoiswa mumajeri vana Chiwenga vakaita kutamba zvavari kuita izvi, zvokuramba vachipa maoningi vasingabudi pachena, vasina zviri kubuda paground, vachinonoka vachidileya. If you mistake, varume ava vese vanhu vari kusapota Chiwenga vese vanopinda mujeri, even vari muZimbabwe, vari munyika macho. Zvinova zviri kutyiwa nevanhu vakawanda kuti tikasapota Chiwenga tinopera kufa, tinotorwa mapfuma edu kana kuti mabhizinesi kana mapurazi edu. Saka vaChiwenga zvinhu zvavari kutorera vari kuita kuti vanhu vazhinji vachinje pfungwa, vanhu vazhinji vatendeke kuZANU PF nenyaya yekutya kuti Chiwenga, vanenge vafunga kuti Chiwenga anenge asina direction, hapana pasina zvinobudira, vana Geza vanenge vangowavata. Saka vanhu vazhinji vari kujoinira Mnangagwa kuda kuprotecta zvinhu zvavo nokuti vazogara zvakanaka munyika. Saka vazhinji vari kutya kupenda mazita avo, vari kutya kusvibisa mazita avo. But chokwadi chiripo havasi kuda Mnangagwa vanhu vakawanda stereki. But delaying tactics iri kuitwa nana vaGeza iyi inotokonzeresa delaying tactics iri kuitwa inokonzeresa delaying tactics inokonzeresa, ende vanhu vakawanda vachapera kusungwa, vachapera kupinda majeri nezvinhu zvisina nebasa rese. Saka ivo vana baba Geza zvinhu zvavari kuronga, ngavarege kuronga zvinhu zvebato. Vana baba Chiwenga ngavaronge zvinhu zvenational Zimbabwe yose, ngavaite zvinhu zvavanoziva kuti zvinhu zviri kuda kuti zvipindirwe nenyika yose nemapato ese. Saka ngavachipa chanzi nemapozishini nemukana vana Sevia Kasukuwere vachiteerera mashoko avo nepfungwa dzavo, vana Jonathan Moyo, vana mai Mujuru, vana mai Mugabe, vana Nelson Chamisa netimu rese reopposition riri kufamba navaChamisa. Apa hapasisina kuti kwai ndezvedu zveZANU baba, ndo zvakaitwa 2017 zvaunzi ndezvedu, zvinofofa zvikatadza kubudirira izvi zvichinzi ndezvedu. Ngavamire nyaya yavanhu, ngavamire nyaya yekuti zveZANU zvakatopuka kudhara. ZANU yakaporongosha zvinhu kudhara. Saka takuda kungorwira chete nyika kuti tigone kungobvuta nyika mumaoko emurume uyu. Saka tese ngatijoinei, ngatisapotei, ngatimirei pamwe chete, ngatishande pamwe chete. Ende varume veG40 vese vari muZimbabwe nevari kunze kwenyika tiri kuvada, nevarume vanga vachishanda naivo vakomana ava, varume vari kushanda neZANU PF, varume vari muZANU PF vese vasiri kutisapota 2030. If you support 2030, we support a one party state in Zimbabwe. Hapana kutya tiri kuenda, and hakusisina election futi inoitwa munyika kana free and fair, which means Zimbabwe inenge yapasi pemafamilies mashoma. Vazhinji vacho vari kushanda vachisapota ZANU PF yana Mnangagwa waiwai, vazhinji vachapera kuuraiwa vaya zvakangoitwa mageneral, vazhinji vachapera kudzimba muZANU muya, ichazongosara yaane mafamily mashoma. Vazhinji vari kushandiswa paya, vazhinji vari kushandiswa paya. Ndinokutendai mazvita baba wachinogurei, murare zvakanaka, Mwari wave nemi, Mwari atibatsire. Ndinokumbirisa zvikuru kuti ngatiite zvinhu zvisingaperere pamedia. Even vanga vaGeza chaivo, zvinhu zvavo ngazvirege kungoperera pamedia. Vanga vaChiwenga, vanga vaChamisa, vanga vavanani, vanga vamachinda ese ari murevolution, vanga vari mumachannel wese, machinda vasikana nevakomana.
So ngatisaita zvinhu zvinoperera pamedia. Pari kuda action now iko zvinezvi pasvika this situation yeZimbabwe now, because everybody ari kupuwa motikari ane chekuita nezano. Saka zviri kuitwa nana baba Geza manje zvinoita kuti Muwengi aite kaunda yakakura stereki ende tizoshaiwa nechance chaicho kunhengerekina. Saka this mobilization yaifanira kuitwa nekumilitary chaiko, nekupolice, nekusecurity. Andini muri kupaona? Nekuti vatiri kufunga kuti vatungamiriri nyika vachona vanoda kuti vatungamiriri nyika yachona tabvisa kumatsotsi nekumhandu nekumbavha idzi, tochizotanga tega isusu kuchigadzirisa nyika kana kuri kunetsana kudini, asi tichiziva kuti taakurwira kuti nyika igadzirike, kwete kutanga kupatsanura vanhu nekusapota bato kana kusapota munhu kana kusapota chii. Zviri kupesana naizvozvo izvo. Vamwe vakuti tageta kudya nyika yese isati yanaka, vamwe vakuti tageta kutonga nyika yese isati yanaka. Shame man. Ndokutendai ndokumbira kuti audio ifambe kumachannel ese kuti vana veZimbabwe ngatibatanei tisapote zviri kutaurwa navarume ava Geza vana Chiwenga. Ngatirege kusuduruka maningi pavari stereki, ngatirege kunyanya kusuduruka stereki panana vaGeza, ngatirege kunyanya kusuduruka, ngatimire stereki. Hazvide kuti kana vasapota vaGeza varasa bato rako, kana vasapota vaGeza hauchisiri munhu wezano, kana kuti hauchisiri munhu weopposition. Ngatibatanei pari zvino tiri pahondo, timbomira zvekunyanya kusumudza stereki zitare pati. Ngatenda mazvita. Amen.